Unozoita fana vatype yana Voltz JT. Ndiyo type iye yemazidofo anga ari muclass yekuti zoni rinenge rakanyarara ka zvekuti vanhu vanogaya kuti mufesi uyu anorova vogogaya kuti mufesi uyu anogona chikoro but panozouya ticha vachimubvunza kuti zoni 1 plus 1 ka anzi yaunonzwa ipapo ka haa pane pakaipa. Haa JT Voltz haugone wangu. Haa zvekugona zviri kure newe. Mafans ako you keep disappointing mafans ako. Netimu JT Voltz zvarire richiita kuti Voltz Voltz. Haa wangu ka. Hayo miswa iwe. Haa miswa wangu. Ndopai patinjikudza kuti samazuva anopedza masports. Vakaenda kurehab vakutange munhu atoenda nezimu ipopo yacho yese. Hayi mafana muri madofo. Haa muri madofo zvachose. Hapana kana munhu wana anokwanisa kuzvigona zvinhu izvi. Mahits ari kure nemi wakomana. Singe Voltz aiwa uri dofo wangu. Chii chawakatiunzira icho chichi? Chii chakadaro icho chinenge ngozi? Sure.